chinyakato ndotenda mwari kuti ndizobudisa CD iri rinonzi na Jesu zvinogoneka pane zvinhu zvizhinji zvandakatsva pamashungu zveupenyu zvino zvandakaona kuti hapana kunokwandaizogona kubuda nazvo kuti ndizobudisa na Jesu so mwari vakataura mandiri kuti ndigadzire CD ine nhoroondo yezvinhu zviri kuitika muupenyu hwangu but zvikuru zvacho zviri kuo ndezvekuti zvese na Jesu zvino pane rugero runoti kana vada kuti zvinhu zvipendeke nemberi tanga vanamati rwechipiri rwoti najesu zvino kwozoya rwechitatu rwunoti ishe ndibatei nerugo pane nguva iyo munhu anosara ari hausisina kutaura naye hausisina kuronga naye hausisina kana shamwari but kana ukaenda kuna jesu vanokubata nerugo even vamwe vakusiya but tina jesu vanosimudza vanokubata nerugo rwavo vachifamba nemi saka this CD inotaura zvakanyanya kusimudzira munhu even if you are alone hauna kusiyiwa vamwe vangakurongere vanokuitira zvakavanda but kuna jesu vanorongonora vachifamba newe vachikusimudzira even hondo dzekupenyu saka ndova masimudzira andakaita CD zvatiri kuda kunonja CD yakanangana nekuti zvizhinji zviripo zvinotaura nezvapenyu but chimwe chiripo ndechekugadzira upenyu hwenherera kusha kwedu kuzimbabwe so payatiri kuinonja tiri kutarisira kuti zvinenge zvasimudzwa zvichasimuka kuenda kunochengetedza nherera pachechi pedu pazimbabwe nezodhisipatiri apa zvinei zimbabwe ministry tine vana about 250 vatiri kuchengeta as a ministry pachechi pedu saka as for now hatisina mari but takafunga kuti tikanonja this CD vanhu vakatibatsirawo tinokwanisa kuchengeta vana vedu vari kuzimbabwe vachienda kuzvikoro tine tsamba nemapikicha zvakanyorwa nemahedmaster maresponses ezviri kuitika kuzvo saka fashoni yangu yakanyanya kuenda especially nenherera kubatsire vanhu if you want to get this CD you can get it on Reverb Nation and if you google Reverend Faith Nyakato you'll get all the album there this one this is the fourth one but there are about three which are already there so you can get there and you can get all the music then you can buy this one. Okay, my name is Reverend Faith Nyakato. I'm coming from Zimbabwe. I'm now with Richardson Christ United Methodist Church, leading a Zimbabwe ministry there. My passion to come out with this CD is to care for the people of Zimbabwe. This CD is composed in it's got about 9 songs, which are just to uplift somebody in a foreign land. There's this song which is, if you want things to go, the best thing is to pray. Then the title is, Everything with Jesus is Possible. There is nothing impossible with Jesus. So the main issue is there is nothing impossible to Jesus. Even if you are left alone in a foreign land, God will come and lift you. Even things are upside down, God will come and lift you. So the passion mainly is to care for the world.